Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Makadi mko. Tiripo makadi mko Robert. Ini ndi right now mati ndakubuda mukadai wazvite. Aiwa izvo zvasingaiti kuti chiro chanangachida kuti changa chitori chikwere because ndakawimbisa kudhara. Kana kwamuri changa chichiwimbisa. Oh. Ndini mukomana wakamboya waya. Mukomana ane basa raipera muna November right. Do wakuchitaura manje. Saka ndangangura Diamond Zira out of program zvaizobuda zvakanaka. Saka patofana kuye uchidzana kuti kana mwana mune muchitora wewe azisikuroti hama dzinenge kuti munozivana. Munozongosanganawo kana kuti makasanganiswa. Saka icho kwadi. Kubva patakaonana nasekuru. Anombotora 2 weeks ndakavana denzi kubasa. Yes man. Munhu akaita program yekuti ndidzingwe babasa ndiye akandifonera. Ndobva ati uya kubasa mukomana ndobva naenda kubasa. Naenda kubasa zveshuwa akabva anondisaka kuri mwe department anokuenda mudepartment rake. Asi akandifonera ndidzoke chi kubasa. Ndanga ndinoshuvire kudzokera kubasa mo but sekuru kuno kwawandimbe akati une shuvira kudzokera but uchazoona pamwe pakanaka. Pandakanoshanda ipapo zveshuwa pairwadza. Ndaizvibvunza mubvunzo usingaperi. Kutambura here asi mari ndaiwana. Zvanga zvisina kushata. Asi unongozwa pfungwa. Basa ukariwana usati wariwana unenge unoshire kushanda. Ukangoriwana chete unenge unoshire kuzorora. Saka zvagara zvinongwanika muupenyu. Zveshuwa ndakapashanda 3 months. Zvikanzi basa rasho. Ndikati yatanga honde here futi. Asi zvinhu unozviona nemafambiro zvine zvichiita kuti ndizvo here kana kuti handizvo. Kana zvingori neurongwa hazvikurasisi. Zveshuwa ndabuda ipapo tamiswa kudaro ndakazongoona message ichipinda. Zvikanzi kuda basa here enda kukapuri. Ndabva naenda kukapuri. Ndasvika kukapuri basa riripo. Takainterviewa tiri 15. Pa15 hwedu just the first person kutorwa. Takainterviewa nemurungu wepo. Yes man. Ndakatanga kutorwa. Ndapinda basa. Ndapinda basa zvakabva zvanokrasha manje. Ndakuda unotambira pay pakapuri. Ndobva nanodedzwa ndobva nanotsvagwa futi kune National Foods kuya. Zvikanzi iwewe uri kupi? Ndikati ndiri kukapuri zvanzi wawenisa kukapuri ndiani? Basa ratiri kuda kuti kunoshandwa ndiwo unoriziwa uya kuno. Ndobva nachinobva kwaSpindo manje kwanoshandira kwekwe. Zvikanzi iye zvino zvakushandira pana steering town. Saka ndinoona pandakanzi nasekuru chapawana pakanaka ndakapawana. Maborokota. Icho kwadi ndinoda kutenda sekuru. Sekuru ndinoda kutenda. Basa guru ramakaita musati mapedza. Ndichiri kushanda ndawa ndichiri kurarama. Hauzozive zvemangwana ndawandi kupembera zvanasi. Asi ndichengeti garai nesekuru zvamakaita zvombe. Kuna vamwe vasingazive nokuona zvavo kuti kuna vamwe vasingakwanisa kuzotevedza zvino mafambiro azvinoita nokuona mafambiro azvinoita. Vanhu vazhinji vanoda zvinhu zviri padhuze. Anoda zvinhu zvokuti zvikanzi zvaita zvingonzi aitirwa anoda zvinhu zvemangwana. Kana zvisina zvikangopfuura 2-3 days anenge akutoti ndanonokerwa havagoni. But zvinhu zvinoda kumirira nguva. Nguva ndiyo yakakosha. Ini ndanga ndine chiwimbo chekuti kana sekuru vachiti havagoni ndombo zvipowo 2 years. Ndozopupura kuti chokwadi. Asi kana mwedzi wangu asingakwani bangoma Robert. Ndisvike pandena asi mungondiona ndikuzoona kuti munhu akatsinda-tsinda ka ndosada kushayaka kuti tinamboona. Aiwa icho kwadi aiwa. Saka musati madzingwa futi basa. Tiri pabasa izvozvi. Pandatokumbira ndaitenda kufinanzi wabuda muno. Okay. Ndichitokumbira kubasa nditano. Saka ndichitoenda kumashifti akabva atochinjwa pana tofudzwa pana topuwa ofu kusvika Saturday totanga basa kuenda Saturday mashifti akachinjwa. Saka ndotanga kuenda basa ndatofanira unotanga basa Saturday. Saka ndizozva ndozopedza nguri asi ndiri pabasa. Ndikushanda ikoko kuNational Foods kumakookies nemabhisikiti ari kudhura iwaya. Ari kurira iwaya. Muri kutaridza ari kurira iwaya. Ndiko kwandiri ikoko. Hakusvikiki. But kana uine nzira usina zvinhu zvinenge zvikuteera zvinokuvharira nzira kana ingori yako unosvika chete. Saka achiwombe chaicho ngoma Robert nemi ndinokutenda. Nokuti susikidza kusvika patasvikana nhasi asati anoenda kupupura. Tichauya futi tichipupura ndawa zvinouya zvakawanda. Apa ndambopupura kunaka kweupenyu hwalevo. Asi ndatenga mota asati ndatenga imba. Handina zvizhinji zvandati ndaita ndizvo zvandiri kutarisira asi pane chazviita handikanganwi kwandakabva.
ichokwadi ndatenda ngoma handiti sekuru ndakutenda handiti aiwa ndokutenda ichokwadi sekuru alhamdulillah atenda muzukuru ndinozinzwa mkomarobi ndokuti alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala takatarisana nekuenda kuEgypt mazuva ekuti tiite musangano mukuru muZimbabwe wemamuslims unoitwa Africa tiri muHarare saka tichange tichiita musangano iyo for 2 to 3 days tiri kuEgypt saka ndinokutenda Allah subhanahu wa ta'ala kuti pese vazukuru sekunzwa kupukura kwaita muzukuru jekiseni rikakubaya mushonga riri kurape nguva iyoyo asi shwiri yako nokuchiti kuchipatara kuda vandipawo jekiseni saka jekiseni ine mafambiro airene mukaona mukomarobe tichiti kukupa mushonga nhasi mangwana watopa basa mangwana waita so mangwana waita so mangwana 2 minutes noti andina mari wona mangwana mupa mane mari talombesa so mishonga sekupukura kukuita muzukuru mushonga ine nguva yavo upewo nguva iwewe ende wewe usadetse shupa ngega yako kuti aiwa kana isekuru ini ndinotaura vazukuru veshe kuti ndinodaira foni vamwe ndobvunza sekuti hamusi kuti ndaira ndane 2 weeks ka 3 weeks foni inenge iri mu600 vanhu handiti mazona ndinogara ndakazvitaura kuti foni iri mu600 vanhu iwe usati wakarambwa nachabona kana kuti mweya wepsvina inini ndinotevedza pese pese pamwe pacho kana ndakundikana ndotora nopahofu kuda muzukuru mwangu toti kupota ndaimbe sekuru vandakakutumirai mari pape hamusi kuida ini ndazive kuti hasi kuida kushaya nguva ndikushaya time asi mari iripo mufoni ndikuiona asi kuti ndiwane nguva handitika saka ndinokumbirisa kuti vazukuru vakumbusawo repo alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anochengeta nokuti mwari akati mhinduro yangu inononoka kuyoona mhinduro yechomuchoko wakati wakaberekewa sei kana mai yako vakakubereka anaobereka ne2 weeks mimba yavo yakabata vakaita 9 months saka iwewe kana uri munhu wakasikirwa wapiwa matambudziko ipa nguva munhu ari kukubatsira hazvidei kuti tiyani kana kuti tiyani asi shona yangu ndeyekuti tora nguva yekuzvichengeta uyu hanzi akubabhisikisi kuvanhu akutoja makukisi kwanga akabvisiwa national food saka akubika makukisi futi vese vadya makukisi achinzwa shoko irori komborerwai naAllah subhanahu wa ta'ala idyai mufare munakirwe asi muchiziva kuti kune mumwe munhu akapupura kubviswa mabasa kunorwadza ndakafamba vanhu vakawanda sei ndaimbi sekuru tichapora rini ndikati aiwa muzukuru dzikama mushonga uri kupinda pichana pichana uyu mushonga unoenda netsika tine muzukuru akakana nechigumbo chakazvimba takaenda kuSouth Africa akauya kati sekuru tasai gumbo rangu ndikati idhava zvikati ndasikapfeke bhutsu iyi bhutsu yandapfeke saka tikuti itora nguva sekuru muri papi sekuru kuita sei sekuru zvinhu zvangu hatsatopera tinoita zvinhu ukashandisa chirambo unopedza ndanda 100 ndokuti brain dzako dzinenge zisatore mushi that's why dzoti sekuru handingaruku usati wapedza kose ikoko watopinda kunemoga saka unopedza washaya kuziva kuti ari kukurapa ndiani kana uri mnamata wamalemoni upe time malemoni yako kuti yakuwawire handiti kana iri shuga ipa uchi imbobirira zvese zviite alhamdulillah saka ndochokwadi aiwa tinotenda sekuru ndofunga panyaya yekusadera foni vamwe vazukuru venyu vakaonana nemi kuSouth Africa ndofunga vakadzidza zvakawanda nekuti vamwe vaiti sekuru havadaire foni even ndiri kuSouth Africa ikoko vamwe vaizondifonera mukomari pati sekuru havasi kudaira foni oraiti uya kuno achingosvika nezvaaisi kuona zviri ipapo aibva anyarara vamwe ndovaimbocomplaina vanhu vakapinda mudare masekuru havasi kubuda tonyarara vamwe ndaitozopinda ndita kudzinga kamudare kuti inimichi kuti wanga uchicomplaina kuti vanhu vagaritsa ko iwewe wane awachi matambudziko ndikati handiri kuzviona ndo mashandirani chachi handita sekuru kana uchinge wapinda mudare havamhanyi mhanyi newe vanokubatira dare rako svika naita se rapera kana uchiona vasingadaire foni ndiwe unenge uchiita se uchibatsirwa hazviite kuti sekuru vari pakati pedare rako iwo ubva padaira foni unonzwa sei saka vakawanda pane zvavakadzidza kuenda kwamakaenda kuCape Town nekuenda kwamakaenda kuPretoria ndofunga vachaudzawo vamwe kuti imimi mukutaa zvenyu kuti sekuru havadaire foni chimboenda paground ndopaunoyavika uchiti isusu komarobe tinotoda vazukuru vedu endati munoona nguva yekuzorora idikidiki ndizvozvo tine nguva yekutoenda kumakuwa tine nguva yekunoita basa musango saka ndiri munhu wokuti pandiri miri wangu hauchisiri wangu wakutongewa nemi vazukuru saka inini even nhasi so china handitika patoda vazukuru vakumbira sekuru Friday so ndoenda sonotomobudi alhamdulillah
ndinogote kuisa Allah subhanahu wa ta'ala ndokwenda ndokumbira kuna Mwari ndoramba ndiripo Friday yacho ndonamata ndiri pana Friday yacho kusvika ndavayambudza vakuchena asi tinokukumbira kuti vazukuru iyo kana nganga yese mukaenda nonoka kupinda rudare ndusati hanzi yakagara ndokuti pandoenda buda izvozvo ndikautana yankomaropi pamai ndifonera kuti sekuru muri kupi handitika ndaitsvaga pane mumwe mushongo uri very expensive wataitsvaga kuti unoda kusanganisa pamunhu akabirwa 200,000 saka nguva iyo yekuti ndichikudza kuti mkomaropi ndangokuti ndiri mutaundi nekutanga kuti pane chinhu chihombe chandikutsvaga saka chinhu ichocho chatobva kuchitungwisa kuuya mutaundi kusanganisa nechinhu chotaura kuti alhamdulillah muzukuru enda akuchimudza kuti muzukuru uya zvindarira kurapera tochipa vane mutombo nokuti munhu akati ndashaya chakati katimupe mushonga afare anozotifarirawo nesu achafarira media achafarira chapawa alhamdulillah nokuti kuti idzi Robert Media kana Zimbi TV inenge ichitaura zvinhu zvinovaka zvinhu zvinodzoreredza saka titi kuti munhu asaite hasha nokuti media iri kuti buditsa usandipopotere nokuti uri kundipopotera pepai ukutotadzira Mwari nokuti inini iwe chipopota uchituka ini ndechita rimwe basa saka ndoti alhamdulillah saka shoko rako ndokuti alhamdulillah kuti Allah subhanahu wa ta'ala patiri kutukwa ngavaite witness tinotenda Zimnews TV. Achoka. Tinoda kuti tsananguriro. Simba kwacho ndikwepanyama kokuoneka chiso nokuti tiri kupenya. Asi muraramo chaimcha mamuna chirimo. Tikuda kuedza kuti wawarira kuti pamwe kuda zvingafambe. Idzodzo nematambudziko mukati mekurarama zvokuti dai zvaioneka nemasenyama. Taizvita apa koma Robert onai. Asi hazvikwanisiki. Ndosaka tatuya kuna sekuru. Tinenge tafamba takambonamata. Inini kuchechi ndakambokunamata. Ubva 2011 kusvika 2016. Zvinhu zvakamboda kudaro asi nematambudziko haaperi. Handiti. Asi iro dambudziko hombe chaichero raive riripo chaichero harina kupera. Rongoramba riripo chete. Nekuti especially inini ndikapinda basa. Ndoshanda gore rese zvakanaka. Asi November akangosvika chete haaperi. Munovadziwa. Izvo handina kana 2 weeks. Ndaishanda pa National Foods. Taibika maporiji machichichi zvese. November. Iye uno mwedzi wambudzi. Ndakatobva kubasa zvakanaka ndatenda kumba. Munhu anodzima mushini akakanga anodzima mushini. Then pakopoitawo mumwe munhu akangodirawo chibage. Handinoona. Then isu mushini wachana ndougara. Then ndobva wanogaya chibage chechi ndobva chanobuda ndobva chanoungana. Management ndobva yazoona manje zvikanzi makatisa basa. Isitata toendawo leta tatopedza basa. Hani mashoni. Saka zvinhu zvokuti unogona kungopuwa kamhosva kana kungofungirwa. Ndakaenda kuZambia mukoma Robert. Was in 2015. Ndikazodzoka 2019 madezi elo national lockdown aya. Ndakaendako kutanga kuenda kuZambia natanga kuenda zvokuma 2011 nemunhu ndaenda naye wandaishandira. Munhu iye asvika ikoko pane zvatakaita zvese asi takazonetsana pekupedzisira. Tanetsana iye ane kambani yake kugadzira magent papers akaita sena paste and cleaner, engine cleaner chichichi. Saka inini ndaibika. Saka patakazonetsana ndakazomusiya ndobva ndatanga zvangu. Zvangu bva zvatanga kufaya zvake iye ndobva zvadona. Ndobva ndatosimuka. But madonera zvakaita mukoma Robert. Rakaita kunge firimu. Rakaita kunge firimu rekuti ende nipapo pacho ka ndo pandakatanga kunyatsonotisa kuti zvinhu zviri kuitika murife manga zvisinomo. Why? Nokuti tikangoti August achingopfuura chete zvinhu zvese zvako zvatanga kutodzokera kumashure. Mari dzendaiwana nemumwe wangu wandashanda naye because partner wangu angari muZambia. Angari mukadzi. Takatanga kungonetsana kungovhiringikana kuita sei kudzamata akuramwidzana kuita sei. November akunokwana ndobva tatanga kutowirirana zviro zvatanga kutofamba. Tichingonopinda muna November chete akunonopera chete ndobva tatonetsana zvinhu ndobva tatodhakwa ndobva natodzoka kuno. Saka every November ege ndopandakatozvinotisa kuti every November ega November kangosvika chete. Chero ndichishanda basa rakanaka sei ndinobuda. Ende inini chacho ndechikuti pandakambonamata zvinonzi kune mweya waitawo wainditi inini ndine chipo chebasa kana kuti handifanirwi kutsvaga basa. Basa ndio rinonditsvaga. Ende kubva ipapo zveshuwa ndichizvinzwa. Kubva ipapo nanhasi handitsvagi basa. Basa rinokutsvaga. Basa rinonditsvaga. Asi basa iroro rikanditsvaga ndikaripinda November kangosvika chete. Ndakutosendwa umba.
ndogona kutopuwa mhosva yatitwa nomumwe munhu kana kuti ndinogona kutongonzi zuva rachiroro ndogona kutonzi ndishande nemunhu iyeyo obva atongoita bandi rake zvonzi mamuri mese endai kumba. Saka zvakandinetsa asi inini manje chinhu chakandishingisa mwoyo ndawo kutaurira imwe sikireti inoitika mupenyu kwamarobhati. Vanasekuru ava muchivaona zvavari ava vanotyisa kwatiri isusu kana tisatambo wasvika kana kumbonzwawo nezvazvo iye mamuri atinokurira akasiyana siyana zvatokura tichiudzwa nevabereki zvakasiyana siyana. Vamwe vacho vanenge vaine zvavanenge vaita vachitoziva kuti ano uyu ndikamubvumira kana kumupanwa wekuti aendewo akuzwa masikireti angu. So vanotokura vachikupfudza nzira yayo kuti haufaniri kuenda kupi ikoko, haufaniri kutomboenda ikoko, haufaniri kutomboenda ikoko. Ende mukaenda ikoko west lady ravanokudza rekupesa nokuzati mucharomba. Asi inini chinhu wani chandakadzidza mukoma Robert ndinokutendai nekuti imimi ndimi makaita kuti ndizosvike muno masekuru. Ndakakufurowai mukoma Robert for 2 years. Ndikakutaurirai mamwe mavhidhiyo ari kumashure munogona kuseka. Kubva kuna sekuru tasvo handina sekuru wandisingazivi. Ndichikufurowai ndakatosubscribe channel yenyu mubva muchiri kuSly Media ndisati matanga Newsbeat TV. Ndaitoti every video ramashuta ndaitori kufanira kuruona. Chandaida chii kudzidza nokuona nokuti kana uchingonzwa hauna kudzidza. Kuchingonzwa chete kuti vanhu vachitaura vachipfuura neroad kana kuti vamwe vachingoshiyawo mashoko vachipfuura hauna kudzidza. Asi chakakosha kutora nguva nacho chinhu chacho uchimboona kuti ndeipi wei yandinotora ko avo vari kuzviita vari kuzviita sei ko iko kwacho kana kuchinzi kunotyisa kweiva vacho ava vari kusvika vari kukusvika sei. Ndakazonyatsogutsikana apa ndaishanda pane National Foods yezvinezvi apa 2 weeks dzapera ngoma Robert ndovananzi basa rapera. Ndakafunga sekuru ndofunga mumashure mandakambofonera ndambotaura nemi ndofunga ndakatadza kunyatsotsanangura nyaya yangu mukazi ndasenda text message ndikatexta asi namba dzamangandipa mamangandipa namba dzasekuru Shumba asi maine kuti ndananonoka nokuti matare anga akuvharwa ane mazvona. Saka matare akavharwa infact kwakutora maendi kunana 29 27 28 29. Saka pandakandibata nevamwe vangu ava nemukoma wangu asipo takauya naye muno apa iye ndewekumaswe muprofita nomaswe ndofunga akawo zvinoziva zvinongonetsa zvinoita ngese zvinonetsa asi hazvinetsi nokuti munhu anenge asati adzidzawo semadzidziro andakaita uye futi matambudziko andasangana nawo iye anenge asati anyatsokumafesa kana amafesa haana chizhinji chokuti angambode kuda kutsanangura pamusoro pezvazvo kungoita chete handiri mazvona. Saka ngoma Robert ndinokutendai ndinokutendai makandidzidzisa zvakawanda kuti ndisvike palevel randiri mumuri medu ngati kusvika level randiri ndini wekutanga mumuri medu takaberekwa tiri 7 uyi last born wandinaye ini ndiri number 2 kuvakomana kutendai pakati pedu pane musikana. Asi ukada kutarisa zvine zvichiitika kumberi uko ndozvinozoitika kubva zvidzoka kumashure zvine zvakasiyana. Vari kumberi kana vaita tunhu twavo vakava nekuita zvavanenge vaita havana sununguko yekuti vasunungukiresu vatitaurire kana kuti vashiye nesu kuti vagare nesu padhuze. Ngoma Robert ndinoda kutaura kuti mudzimai wangu wamaona apapo ndiyo chinamba 3 akuroora. Ndakaroora kutanga ndakatanga kutizirwa ne18 years mwana wangu izvo zvinezvi ane 18 years first born ndakatizirwa ne18 years. Ndakangogara 1 year mudzimai iyoyo tichakasiyana asi maconditions nezvaive zviripo nanhasi uno ndikazviongorora ndonyatsoona kuti zvinhu zvazvisirino ndikava padhuze nokutora mumwe asi haana kuzomutora pano zvakazoitika ndisati ndamutora ndikabva ndasiya munhu iye akaita mwana ndikakutaurira kuti akagara nemwana kusvika 11 years 12 years paakatanga kundifonera kuti kuno kune mwana wako. Zvakandishamisa kuti chirudzii haasi kuri anogara paipwitha mukoma wangu inini mukoma wedu isusu mukuru anogara muipwitha maigara chimuona every day but aimbomutaura kuti mwana zvakandinetsa kusvika ndazoshingirira ndakanyatsogara pasi ndikasimba nokushandirwa ngoma Robert ndizoroore mudzimai wandinayo handina kutiziswa hana kutizisa kana kuita sei ndakanobvisa pfuma. Zvakashamisa hama dzangu dzese zvokuti handina kubva pandakaroora kubva kune vakuru kwandiri akandishanyira muneni wangu ndine mwana ane 12 years 13 years first born yangu nemukadzi ari apa handina kana hama yakandishanyira
kubva kune mukoma wangu mukuru, kuna amai wangu, kuna baba, kuna sisi wangu first born mumba medu. Handina munhu akandishanyira. Ende musi wandakandida kunoroora chaiwo ndakatenda kumweya zvikanzi baba kana muchida kunoroora gadzirai homwe nokuti handina kana munhu andiri kuona ari kumbomira nemi. Kana pane munhu amira nemi yamubvarire gemenzi rangu. Icho chokwadi chakaitika. Ndakakumbira mukoma wangu sokuedza kuwakumbira $50 ndabva wakaroora mukadzi wechipiri wakandikwereta mari $300 ndikawapa wakandinonoora. Handiti pawakadzoka ndanga ndangosara nemawikisi ndinororawo. Ndakawakumbira kuti mukoma ndikumbira $20 kana $50 yekuti ndiende kunowedzera pamari yanga ndaunorora. Wakanditi handina. Yanga yapera vari kurora. Mukoma Robert, dzimwe itriki. Tinozozviona nekuzvimaster takura izvi nokunyatsoona kuti mafambiro ari kuita zvino nepfafambira zvaita kumashure haasiriwo. Dzimwe itriki mukoma. Chakandakaona kuti itriki ndakaenda nawo ndiwo ndakaenda nawo anombowasiya. Ndakati mukoma chero musina sende ndokuenda nemi kunoroora. Ndokaenda kamena sababa, ndokaenda kusimina sasa mukuru. Ndakaenda kwekwe ndakabvisa 1.5 US yandakabvisa ndichiroora mudzimai wandinaye. Zvakawarwadza nani chikwete chawo $20. Pandakadzoka kuno kuHarare hapana kumboita 2 weeks wakandifonera. Wanditi muningina saka uri kurova here kuti wachada kundipa $20 yangu iyaya. Ya wakanditorera. Ndakawapindura pachikuru handina kumbowawadza. Ndikati mukoma muchiri kuremembera kuti ndakakuti ndinodawo mari kuti ndiwedzere pakuroora kwandakaita sababa inini. Wakati huu ndikati makandipera wakati kwete. Ndikati iyoyo mari ndiyo ndakawedzera. Mune chekutaura wakati kwete. Ndobva zvapera. Zvizvo zvinhu zvakanyatsa kundiratidza kuti sei nokuti even kana pakukura kwangu inini handina vazhinji vaindifarira kusvika ndisvike pandiri panapa. Uyo munin'ina wangu ari apo akaita dambudziko mukoma Robert rekuti nanhasi ndinozvidya mwoyo ndinozvibvunza kuti ndine hama here kana kuti handina. Munin'ina wangu akaita dambudziko akasungwa apomera mhosva yerepu kesi. Ndakamira kuti ndibva ndinini ndakabudisa 500 US ndiri 1. Ndakafonera sisi wochitungwiza wakanditi ngazvionere akazvitiri. Ndikafonera mukoma wakati ngazvionere. Aiwa ari mukati futi sometimes ndikazoda kutaura kusaidi aripo asi tozviziva hatizodei ari mudhuze. Ndakamira naye nanhasi uno tisu mudzinza medu tisu totomira tiritu pane zvese. Handidi kukunyepera ini ndinotaura chokwadi. Pane zvakaitika kumashure baba naamai zvakaitika zvakawanda zvikazosvika pakunetsa. Inini ndakazosvika pakuriska mukoma Robert handidi kunyepera. Ndakazosvika pakuti nhau igadzirisike ndakazosvika pakubata mudhara. Ndikamurowa. Ini nemaoko angu handidi kukunyepera. Handina gore izvo zvindabva kumukumbira regero nokumuripa. Kuti nditange naudzi. Kuti nhau dzigadzirisike mumusha. Nemamiriro angakaita tsutsveni mudhara ndakamurowa. Ndamurowa mudhara haana kumbotora 2 days. Zvinhu zvese zvaiva nhenga zvakagadzirisa zvairamba kugadzira zvese akabva azvigadzirisa. Nanhasi munhu wese agere nokuti zvaichemedza nokuti chaive chiripo nechekuti kwaive kuparadzana kwaamai nababa. Amai vakangu abva pamusha. Baba vanobva varoora mumwe mukadzi. Ndobva atanga kugara pamusha papi. Ndobva atangoshandisa zvinhu zvaamai zvipi. Kicheni yaive iri yamai iyo ndobva apwanya ndobva ati sisem foundation ndobva wakafuti imwe iri yamai inini. Ndobva takapindira vana tikati kweteka. Idzi dzangu dzikakwatirise vanhu. Hazvisisiri izvo. Kana amararamira kudai so baba makuti rasagwara. Alright mangwana achaiwo kuti tikazoona zvinotinetsa tinochemerana. Iwo baba wacho nemukoma wangu wasingawirira. Mukoma wacho akashaya. Wakatopandukira nenhau dzokubata idzi. Munoziva David na Goliath, hondo ya David na Goliath mukoma Robert. Ndiyo yaiyeripo pana baba wangu inini mukoma wavo. Waiti wakasangana murodhi so karodhi kakadai so wari tuso. Hapana aipesana nemunhu. Mumwe nomwe achidzokera kwaavo. Asi pari paukambo wakaberekwa wari 2 wakomana baba wavo naamai wavo. Musikana 1 wakomana 2. But wakapandukira zvokusana waonana kusvika pashi. Chose kusvika mukoma waya aparana. Zvinova zvinotishungurudza futi tisu sevana kuti alright tine tichienda kupi. Iye zvinoti baba wangu ndiwo wasara sababa mumusha. Iwo wana baba mukuru wacho wanaomborasa chigaro chekuti baba wanotouya. Asi baba pachikutoatambire nemwoyo wawo hawakwanisi kuvhura mwoyo wawo nokuda kwezvakaitika. Asi isusu takangozvibvisa tikaisa pasati tikati it's okay toda kutanga nyula here. Ane mazvo. Saka nhau iripo ndeyekuti mhuri yekwedu isusu mumba medu isusu savana vanyamunhu tiri 7 hatina kubatana. Zvokuti tirwisewo chinhu chimwe chete tiri pamwe chete hakuna. Ende zvimwe zvacho tichitoonawo futi nerumwe rutivi. Chero ana sekuru akasatotaurira
maziso chaanoona ngoma nemaitire emunhu chaiwo action inotaura kuti munhu ari kufungira ari kuita nezvii. So tinonyatsoona kuti kusabatana kwedu isusu kwatakaita kune zvimwe zvinhu zviri kukonzeresa futi zvakawa zviitwa futi nevamwe vari mumhuri medu futi munhu handi mazvona zvirova zvokuti mukoma Robert ndoda kutaurirai last year muna November ndakarohwa nezvipotswa ndikazvimba makumbisa ndenge viri muchikutaurirai ndaishanda pasiva ipapo aivari manager ipapo mukwasha wangu murume watanzi yangu festival but iwo wakauya nekuparadzana kwawanga waitawo mukuwirana parishechipi yavo asi iye paukama hana kundirasa akandibedza basa asi hana kuziva chii chakazoitika ndakarohwa nezvipotswa kutofonerwa kunzi gumbo riri kurwadza nderekupi ndere kurefti rekuraiti racho riri rochibva ratorohwa futi ipapo ndikatodza mukadzi ndikati mukadzi gumbo rarohera achatokwanise kana kufa ndikaita 6 months ndiri pamba ndichigara ndichifamba mukadzi achigwisha achienda kumalisha chitenga ufu wetsawo pamba kamafuta kekupima ndikazongoendawo pana madzibaba wakazondibatsirawo ndikatanga kuita zviri nani handitika asi chandakaona kuti no wadzimu wangu awandirasa ndangopora kudaro munina wangu uyu akatanga kuona zvimabasa akatanga kundishiedza mukoma anoita zvokuwaka anoita zvichiyo zvaanoitawo zvokuwaka hazisi special but ndizvo zvakapasa kuchikoro takawaka zvokufungidzira zvodaita izvozvo but takatorarama mukoma handitika kusvika pandiri kugara nhasi uno iye ndiye akatira kuti ndigarepo ndinotochengeta pamba havaishanda naye but munhu iyo takatowirirana zvokuti anotita kunge sehama yangu zvokuti kana nhasi ndikamufonera kuti handina mari yechikafu anogona kundiudzira but mararamire andinoda kuita inini ndakaona kuti ari limit because ukaona iwe uchiti zvinhu zviri zvekuti November yega basa rinopera chero ushande basa rakaita sei chero nyange utori nebusiness robhuruka ropera ipapo hauna chaunobvunza kana kutaura kana hani kuenda kumweya zvezvinonzi mhepo dzekubva musha ipapa basa richingopera so ndakaenda pana mumwe madzimai ndichingonopfugama wakatanga kusema wakati imi madzibaba chii ndikati zvikanzi alright handina zvakawanda zvanotsana wakaninyima tsananguro kati handina zvakawanda zvanotsana vanongopa mina matendero ndo zvakaita kuti shungu dzekuti ndizouye kuno kwasekuru ndikati no izvo zvakutombodawo kuendawo pamusoro pegomo pacho ndikakararawo vari kumhiri kwawambondinzwawo kuti kune munhu ari kuchema ndineta nekuchema ndiri mujinga hakuna ari kundinzwa nosaka rimwationa tasvika pano ende tatochemerera sekuru nezvawangu ataura tikati sekuru tinotochemerera mukoma Robert wasvika ende dare irori ndinoti sekuru tibatei zvakanaka chero nyange wachizozvionawo pavhidhiyo ndiri serious ribatei zvakanaka sekuru tinofanira kuzosangana nevamwe wedu pano tinovada pano inini sekuru ndinomiririra up to z zviri zvemumhuri medu tiri vana vakaberekwa 7 inini ndiripo sekuru musandityire iye mukoma wangu wamakaona apa nina kwaaita wewe kutongotyasira sina umvundusira takangogara pasi semhuri tikati mupostori iyoyo ainongedzwawo mumusha achinzi iyeyu ndiye ari kukonzeresa asi isusu sevanhu neuyu munina wangu taizviona ina nekuti taive takawandira newekona chawakatadza chitongodura tisafunga asi wakazvitadza izvozvo tatosvika pekuti mukoma wedu takazogara naye pasi tikati mukoma chakanaka nechekuti iwewe neni because pane gepi riripo pakuti mukoma wangu watakauya naye wewe tikazotaratsa wari kubva pane mukoma wangu uchienda kumberi first born yakaberekwa 1972 second born yakaberekwa 1974 third born yakazoberekwa 1983 muri kuona gepi riripo saka ava vari kumusoro ava vakaramba kudzika kuya matiri kuti naivo vakaramba kuti tora kutiende matiri mavari nekuda kuti ivo vakatanga tsoro dzavo vari vega saka family yedu ine kagroup ine 2 groups iro gepi group riri kumusoro rakabva rabhesa naamai muchembero nyako nditumburaini kana kaya muno muharare asvike kumba kwangu muchembero anotaura kuti kana usina wanitumira mari yekuti ndibve kumusha asvike kumba kwangu ndokukutaurira icho asi mudhara wangu chaiye kana mudhara zvokuti madarere kana ndasununguka seko
baba warambe tikana watora nhasi uno kuti uyai baba warambe irori dare irori kuti ndizofambisa izvo zvizvi ndakanga ndatobva kutaura nawo kumusha wangu in short asina ndakawapa chirawe ndikati baba mune vana makabereka musaridai kuti mune mwana ridai kuti mune vana kana muine matara muda kugadzisa munofanira kufonera mwana mumwe nemumwe wese acharamba iwe nemubvunzo nesuwo tinowa nemubvunzo asi baba wangu havatozvigone havatozvigone pache zvavo ndikatiwaone ndiri baba wangu nyakunditumbura asi levhora warika pari zvinhu izvi ndiri kutowaenzanisa nemudzimai bhozi wanongoteerera nekuti wakutotumone zvese zvavanongoita zvisingakombo asi wadiwo baba ndikada kutaurira ndichoti sekuru zvezvo ndoda kugadziswa nesimbo ini nemunin'ina wangu mukoma wangu akauya apa nemukoma wangu mukuru baba wakaisa chitsidzo chemumhuri chekuti no mwana egega anorora ndinomupa munhu ane munzisa mukoma wangu akauya pakapuhwa wekepwedza akapuhwa kuroora kwaakaita inini uyu hatina kupuhwa pano pakazoita nyonga yaamai nababa anditi then pandakazowarowa baba wakakushiyana kwawakaita zvinhu naamai baba wakati iwo mombe iyi nezamu iyi amai chengetai kana yazozvara ndo patichazobvisa mombe dzatichada puhani isusu zvino amai one kudawo kuti mai wangu wakangwarisa wakabva watopinda tiki tobva zvatovharana zvakanaka saka baba waiti mombe iri kuna amai ini pandakaenda mumusha apa ndichinowagadzirisa baba ndakawabvunza mubvunzo wanitaurira nakati ano mombe dzenyu dziri mombe yenyu tatakaipa amai wenyu ndo tatakati nokutenga nezamu saka ndo ndakawati baba muri munhu mukuru komatengeseriko dzina ichokwadi here kuti susu pfuma yedu inotongwa nevatorwa imi muripo ko mutorwa nhasi uno akati pfuma yedu haasi kuda nayo toita sei zvikanzayo tatiri kumba kwawo nokuti vane mishamiri yezvinezvi tatiri kumusha kwawo kumusoro kumba kwawo kune mudzimai mudiki atauya kumba mangwana ndikati tsokei baba ndobva uya kumba mangwana amai apa iwo apa tikati baba taura nyaya indobva utaura amai wakati mombe dzandinadzo dzese ndedzeumai handina mombe mwana ndikati izvo baba wakati vari kuramba ndikati vanotadzani imimi sababa ko kii dzenyu dzamakatanga nadzo saubaba kuti imimi makatanga kukinwa ndimi makadzisa kupi zvino nhasi unese vana tokakupai mhosva kuti mune chikwereti kwatiri baba makatadza nekuti makachengetesa pfuma kumutoro zvino mutoro woramba nepfumaka zvino mhosva toipa aniko imimi ndimi weropa makadii kuchengeta pfuma yedu isusu imimi ndimi weropa ndanzwa kuti imimi vakoma venyu nehanzva dzenyu hapana nokuvhizitirai kumba kwenyu handiti ichokwadi imi munovashanyira zvakanaka chaizvo okay zvakanaka 100%. handiti orai munun'una pane zvada kuwedzera here pane zvatawana kukoma maererano nematambudziko amunosangana nawo mukati memhuri matambudziko aripo mukoma Robert akati wandei zvokuti kada unomonodza 1 by 1 tinosvika mangwana muchidimbu tiri kungoti chinyaya kuti tambuzaka kumabasa hatisi kunyasa kubata chaiko chaiko hatisi kubata zvinooneka chinhu chandinobata chinooneka ndechekuti ndinenge ndatoita secret especially inini nemudzimai wangu tikakipa secret yekuti toda kuita something tinogona kubudirira kuita chinhu ichocho asi tangochiita chete pano ndofunga ndakashanda pese pandaimboshanda kumashure uku zvaiitika sezvinoita mukoma izvoti muna November inini every after 5 months ndaichinja basa every panokwanira 5 months mwedzi paunokwana kuti wechishanda basa iri randaichishandanda isaidha rinopera kana kuti ndinosiya ndichabreda ndienda pane rimwe ndomashandira ndaita yayo uzvikandazwana basa randakazogara for 5 years ndakatoita zvekutotizawo kumusha ndifika muno muHarare mushure mekunge takonanaonana muchembere nanamudhara ivava nenyaya yemunda ndichienda kuna baba ndipei pangu pekuti ndirime baba kuti munda ndakasiya kuna amai wako amai ndipei pangu pekuti ndirime amai kuti mangu munda muno handina pandokupa kana uchinge watoda munda enda kuna baba wako kana kutienda kwasabu ndokandazoti no mudzimai katiunganidze mari yedu titsvage kwedu tikatsvaga wedu munda watakatsvaga tatsvaga munda wayo tanakwanisa kuwaka 1 room chete takuti taura kuti unganidze mari kuti tichiwakewo pamba paonekere nanhasi even floor chaiyo mumba hamuna kana kuiplaster chaiko handina nekuda kwemadzudzu yaya kuti mabasa anopera pabasa unotanga uchipuhwa mari inotenga zvoenda zvichidzika kusvika makupuhwa mari isingachatengi zvachose bamba iko zvinhu zvindakuita kusiya ndega kuti izvo hazvichaita izvo
ndosiya kubva zvandakasiya pabasa pandaishanda ndofunga kuti ndadriver mota dzinokwana kuita 7 ndichichinjanisa kuti no uyu anonetsa ndongosiya ndotsvaga imwe ndowana ndokudriver uyu anonetsa ndosiya ndotsvaga imwe ndodriver uyu anonetsa uyu ndosiya ndotsvaga imwe ndikawana ari right mota inofa ndozvazvinoita izvozvo. Alright. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tapfumani.